Yeah, Tina Fountain, Levels. Rodney. Ani? Rodney, Chief Sport producer. Oh, ndio Rodney wajo. Yeah, man. Rodney. Sengris motikari na tips. Manje vari kure. Yona Rodney zvako iyo. Titaurire kuti wakatanga kusenza neChief Sport lini? Kubva January mda. January 2015. 2015. Right. Oh, rhythm yekunzira makatsara kumajama iyi. Hanzi kuHappy Thoughts ndiroro? Chii chakaitika ipapo? Ndere maridi mafanana. Coincidence. Anangana kumbofanana futhi. Ayi but kai vamwana vanenge vachiti makatsara waiziya. Toda ngoti mutijekesere coincidence. Saka Rodney ndiye angari pamberi peBoss Whereas. Whereas rhythm. Na PTK. Vabasangana great minds. 103. But uyu Rodney manje kandi anofanira kuzikanwa nevanhu vakati havamuzive. Sam Chris anomboda kumbovavhundutsa kumboenda kuSouth Africa achida kumboshaina. Waziya? Anomboenda kuSouth Africa monoproducer but Rodney yangu yako shamwari icho Daf anozikanwa. Ndini Rodney wacho. Mune makore mangani? 22. Munogara upi? Ndogara kuwadzana. Okay, kumapadhoku. Mapadhoku kumombe kunonhuwa madhodha kumombe. Because unoziya chinaitika ka vanhu vanenge vachitofunga unogara kumbare ona. Sezvo uri kusenzera kustudio yeChill Sport. Ndobva kuwadzana pasera. Okay, saka wakazvitanga rini? Wakazvitanga kumba kwenyu kana kuChill Sport? Kana pakompyuta kumba? Computer badeni. Right. Wakaipa. Saka Whereas rhythm ndo chete rakasenza naro here kana kuti une mamwe? Yeah, pane mamwe ari kuwe. Aiwa, before Whereas ndo patakakuziya ka. Because hanzi wakatsara. Zvainzi pana PTK na Levels. Rodney hanzi atinyanyomuziya stereki. Hanzi nemumwe wechipiri. Takazvinzwa paziso reGondo TV na Abras Kimbo. Makaiona ka? Yabo. Ndo pandakazvinzwirawo toda ngoti tichijekesere vanhu. Saka Rodney maridhimu wakambosenza nawo before Whereas ndiapo? Ndembosenza neSunshine. Wangori Sunshine? Okay, ikwenhingi kwana Freeman. Okay, nana Jerry B. Okay, Mkhanya. Right. Kubika ndiriko. Okay, saka uite. Nagava mamzeva. Andite. Saka mimi chititaurira Levels. Ndo zvacho. Saka mimi makatanga kusenza rini neChill Sport? Kudala. Chill Sport angotanga tichangotanga handiti? Chill Sport yacho. Chibaba icho chidafu icho chinonzi ndo Chill Sport chidafu. Baba. Chill Sport. Ndechidiki ino ifuti Chill Sport yacho. Oh. Yeah, but bamba sina mumwe munhu aisenza uChill Sport airelease manamba. Question yakada mbonetsa ufuti hanzi makatsara futi. Ndara msatore zvavana. Oh, siyasiyana nequestion andika. Okay. Aiwa, vanhu ngavambomire. Ngavamire. Mwachi vanhu wezinezika. They call our name to get the hype. Yes. But remember, that was not Chill Sport was mean that no one's going to recognize you. Much bad. So you should call the name very big to get the hype. So I need to know in this you can't do when I wear Zorwana Madminox. And that was Zorwana Madminox Mamuzia. Savapfana mudara musatiriri zvanotaura. Kune vapana vanoda kuti andabirwa ridhimu neChill Sport kuti aite popular. Kuita vamwe vanongobudikira anzi ridhimu rakunzi Chill Sport. Can you imagine? Ndakaiona Chill Sport. Call me name to get hype. Satopana mudara maiza tuma upcoming producers try kuda kuti kuzikanwa. Waiza vamoda anzi tuma number one few. Number one is the Chill Sport is number one. I watch Chill Sport. But all my legendary guy.
Timi mato Zim Danso hanzi Depo. Mangoma Depot. Mangoma Depot. Ko ndikabvunzo ere mvunzo but awedu. Chichi nombonzi Zim Danso. Right? Zim Danso mangoma ere churu wa mloga. Danso yangofana danso Jamaica. It's danso yangofana danso Jamaica but they do same one show na manje. That's why we call it Zim Dance. The same dance yangofana Jamaica but bakuzothi ayimbo show na manje. Tona zoyithi Zim. Dance. Irikuitwa ku Zimbabwe. Saka tizoiti Zim Dance. Asiseme chima muchingotukana tukana. Aiwa zvine imdarewe. Isusu da aiwa. Isusu da aiwa zvimudara. Anga isi gospel. Follow dance with the chair. Ndara interview guys. It's okay. But anyways, isusu ka yakatanga rini kunzi Zim Danso. Kuvuka kwenyu. Asi to 2013. Yeah, I think 2013. Atangobuda ma Zimbo flavor ndopentanga Zim Dance. Ndani akanyatsotanga kuti Zim Danso munomziye. Azvangotangira mumbare muno. Zim Dance. Andira. Kutangira mumbare muno. Pane one good ora angoti Zim Danso zvangopfumbira. Zvangoramba zvakadaro. Okay. Because paimboitwa nevamwe vanhu yanga isingambonzi Zim Danso kandi. Ini ndakaona ngezvakanyanya kuzoitika papasa yatakaita yeye maiziya. Yeah. Ndopa zvakanyanya kupfumbira ipapo. I think ndopa pakanyatsosumukawo chisport makazviona uzi. Straight mundara ndipapo chapo. Yeah. Akana tibvumirana zvedu ipapo chete. Ah, ndoda kuti tibvumirane because ivideo yangu ka. Mushini wangu wari wangu. Izozo. Kuti ana Soja Love nana Sekalazi nana Killer 2000 isho iyoyo. Nana Dadza D. But vanofunga kuti big up man Minox. Yes man. Big up man Minox. Because ukuona vanhu vazhinji vanofunga kuti vangozikanwa waisiya. Yatiwirirane ipapo chete. Inde angosupply equipment ndimanga mahaya zvenyu. Pandakazotora. Iri kutora rasta. Iri kutora. Man uda 3 1 munimira. Sam Chris. We have video. Someone 1 second someone. Tipsy. Afana wangu. Sam Chris ndiye kubika Zim Challenge. Okay. Zim Challenge. Na wingiti. Ndio watupa wewe kuchita number 1, ni wangu kuchita vanogumira Sam Chris kuchibaba. Kuchibaba wasvika. Vanotanga vakunda Sam Chris. Anditi. Uzouya kuno. Anditi. Amwanza muna kuti project zvakanyanya sterek. Mubvunze anokunda Sam Chris. Tangokunda Sam Chris. Where is Sam Chris right now? Sam Chris yarapo. Sam Chris. And I position shaman. Tipsy mbanditi. Ndomusiya. Mubvunzo ndana akatanga umutora video. Tipsy choose sport. Chimubvunzo ndana akatanga umutora video. Mubvunzi. Last year but one. Pakaenda Killer T ku UK. Ndida atanga watora video. Sam Chris. Sam Chris in style and fashion. Mushe. Saka weso yamdaraka. Vari kutaura kuti kunda wewe. Katanga kunda Sam Chris. Andira. Waone Sam Chris. Wakunda Sam Chris. Tenge mukunda mfano first. Alright, Sam Chris taure mune makore mangani? 23 years. Oh, makasvitanga rini zvamunoita? Kwakudhara. Aiwa musa andina basa nazvo kudhara unogona kuenda nezuro ka. Kotaura igore racho ka. 2012. Maridi menyaka makabika chi. Makabika one so far. Awanda. Zim Talent chete. Ndiri kuno Tyler. Oh, ndo wakabika Tyler. Tyler rakarekodwa nevamwe futi kavari ku UK handiti. Auita. Ndiri kunonzi Ghetto Story. Chi? Ghetto Story. Ghetto Story. Ya ndakamborinzwa iro. Wakaribikira kupi? Na PTK. Okay. Saka auita ke. Ko ku South Africa kwaunenge uchienda uchida kundishainira unenge uchitsvake chiko. Ndakakuona uri pa picture South Africa. Wangoenda ku Cape Town? Kutoka mari mbara. Okay. Wainorekoda vaniko? Yakuna maZimbabwe nzariko. Okay. Uite. Saka zita rako chaunonzani? Kuitira kuti pakwira ndege kapitike unopitike akwira ndege semwari. Ane zita. Samson Kwanzura. Wakaipa. Icho chinonzi
chidya something unonzani fanda anodya muzikari road nesibanda levels choose sport ko uyu Nigel uyu akamboimba achitonodza vamwe amai vanga wapinda mhepo anovaziva wekuengland ene zvane mbiri kundidarika vane mbiri kukudarika ikoko amweni chichekaidzike papa but wakavaimbira kanhamba ka ndakaimbira namba rake handiti ka saka uite titi saka pitike paakaenda akanakirwa nokusaidi since ndombokuona uchifamba naiwe akati kurgo machitutuyo tese takadaiso hatumwatitika timu muti timu toda kukuona muchidonha kuti kuforeign nese makadai kucanada kwaita makata aiwa munoziva china handipromote manje mashows but vanokudai ndogona kuvapa contact yenyu because vanhu vanoda maartist aya fanike mai manje vana Killer T vanhu vakutadza kumubata ina handina phone number yaKiller T. I'm very sorry saka ndongovapa nhamba yenyu mozotsvaga Killer T mega takuimba kuti makuimba handakaiisa ka painternet nasisi kasisi akaite vatora mari handiri ndiri manager wake kupa stage anogona kutamba here iye blas ndumudzidzisa mudzidzisa aripo kuti paningirini muda ngundu zviite ko iwewe handiri makaita nice song naRas Pombe wakatadza sei kuenda paipai napakaenda Pombe song yakaitwa after gear number 1 change position gear number 2 nde before asati aenda alright amai manje uri kuenda aifeti inu mfanama ameno iri zvimudhara izvo ameno maproducer aya don't worry mdara Tipsy this year mdara ma1 the baddest 2015 trust me ani album ruya very soon ani collab chikunetsa mstreet so alongside Windy President andina saka album rake mucharinzwa ma1 akumasha big place muchandipa kana transcript manuscript yeman amusati mandipa amanuscript asitabuda but ani mangwana mukuya uchisport mangwana yamsikeni kutora chi ratipsi niraskele barasta kana boss ndiyana andina ke yamtore mangwana ndoyane computer uyene adre ndoyane external you're right because muri kuona ka zvatoda kuita pane chimwe futi chimwe chimupfana futi unzi ndikuda kumuisa muinterview anofanira kukwira ndege Mustafa anodiwa nevanhu but vanhu vazoti vanomucontacta sei saka iwe ufanitani ndounoziva iwo saka ndoda kuti undipe mainterviews nevanhu ivavavo mangwana mukuya ndiri kuya so mangwana ndokusetera 3 interviews 1 Raskelep Mustafa wamuri kuda muda mumwe ndani mumwe ano ari kuya mangwana Ras Pombe kanozoitawo zvimwe zvinhu kanenge asina kunyatsogeza kusasukapana kaikai kanenge achinyara kuzotorwa aiwa handisi kudhisa but kanonyara kampana akazoramba fiti but Raskelep ndakambomuita video mbichana kadikidiki apa panapa but Ras Pombe anodiwa futi yes because toda kuti zvite tiende kumberi tione kuti pane vanhu vakawanda vari kukwira ndege mai manje zvakachinja ka kune vanhu vekweko vari kuenda mai manje muna December muri kuziva ana Killerman ana Dan Gaga vari kuenda saka hazvidi hope ako mani mangorara chete ka unosara hazvidi hope hazvidi hope chete handiti ka usanyare kafantani
Ibo, amaita bo. Amaita bo boys zangu. Big up yourself, Chill Sport. Get a Blonde King. Amita. Balance. Amita, Nagala wacho. Amita. Yeah, Zokoto. Yeah. Amita.